Ari kupi? Nabuda. Pamataura anzishi. Anzana, my messages here. And you know my reply. No bring I call because young person reply. But do you know the person? No. Kake chingani sangana zvinhu zvakadai. Right. Chinzwa akamunin'ina wangu. Inanzi dutora newo chitema. Anditi I know kuti uri kurwadziwa tinoreita zvakasiyana pama situations. Chimbopukuta musodzi kana kuti chimbochema upedze shungu. Ndakangobata phone totaura zvakanaka. Pareleasa shungu dzako dziri pamwoyo wako. Kana wakufila zviri nani wondiudza. Ndikuzvinzwisisa. But what without it ona pabuda ipapa last asi ataura kuti kana wakufila zviri nani wondiudza totaura. Manje ntiwakuona tipani mwana pasaidi uchichema ndikuona okangasa mwana manje okangasa mwana totaura kana kuti nombokurega upedze shungu ora ona manje ona chiri kuitika apa. That goes to you and all vakadzi vechidiki vari kugara nevanhu panze apa. Chekutanga noda kukudza, I always tell you ndika kuti muma relationships kana kuti muma marriages it's not all rose. Ndochinhu chekutanga. Kazhinji kacho these bad things happens to good people. Mukadzi asina mbuzera akahorera murume, mukadzi anoteerera murume wake, mukadzi anoita zvese andiona. But kazhinji kacho ndo matarget anenge achitwa left right and center. So zvakandogara ndichitaura kuti usanyanya. I know kuti zvinorwadza and kutaura zviri easy but kuita zvakaoma anditoona. Usanyanya kutarisa ukona kuti zvatanga nemamessage awaona mufoni akadelitwa. Wanga uchitsvage mufoni make. Wanga uchitsvage mufoni make. Wazviona kazvandogara ndichitaura zvekuti mafoni aya ari kuparadza marriages nema relationships. Dei wanga usina kubata phone, ona the devil you don't know. Anditika kuti let's say what you don't know doesn't hurt you. Zvaunoziva zvinotokurwadza. Dei usina kubata phone iyoyo anditi because wati zvinhu zvagara zvichingoitika. Andikuona uchingoona akoma symptoms but usina concrete proof. Wazoita concrete proof because wabata phone. Wanga une happiness. Look at you now, you are so emotional. Wakurwadziwa, wakufunga a lot. Wakuti I'm tired nekurarama. Nekuda kwemunhu ari kuzvifarigwa nechinhu chake. Watobatikana ndio izvozvi paabuda. Handi anogona kutova abuda akaenda kune mumwe musikana. There we are here. Tiri kusimbisa na munhu uri kuchema. Pamwe iye ari kutofara. Kana tatinda mbama ari kutomwa 2 3.
handiwana iwo chichema. My sister, it's not worth it anymore. Handitika kuchemera munhu wako unomuda chaizvo handitika, but varume ava vanoti vakazvarwa nepaka handizoti ndingati chi handiwana tikavhurira kuti vanhu ndoda kuti ndikapedza panapa ndine live yandiri kuita yandiri kuita yenhingikiri what are you going through wozoteererawo vamwe vachitaura unyatsoona kuti kunze uku kwakaoma ende kunze kuri kutonhora sevanhu dzimwe nguva depression inotibata but people they don't understand handiwana because unenge uchingofamba waka uchingoita kunge everything zviri okay handitiona especially nyaya dzemudzimba idzi. You are there kwauri kuko, focus on yourself, you go to work iko zvino maybe unogona kusingaenda kune mwana handiona but uri kwauri kune advantages akawanda. Live your life, ite yauri kuita, leave him nefoni yake, usabate foni inokupa depression. Nhasi kurara uri mustress nenyaya yefoni, you were okay in the morning. Siyana ine foni dzevanhu ava, siyana ine foni dzevanhu zvimwe zvacho na most of the times pamwe anenge ari mafling yepamasocial media chaipa anenge ari mafling, asi iwo paunozviona augoni chira kana kuti andiunza kuti akudza kuti ndakasenda mesa ndamboipindura. It could be true, it could be lies, andiona sasi chiro chikave chokwadi kuti mwana kupindura but iwewe watopinda mustress because you touched that phone. My dear sister, don't go mugomo kunotsvaga makudo. Chero kaenda remuharare gomo chairo mutaundi chaimo musina makudo nekuti uri kumatsvaga unogona kutoriona gudo iro risipo. Siyana nefoni yemunhu, concentrate on your happiness nevana vako vari kusera. Siyana nezvimwe zvinhu zvisina kana nebasa sezvoti munhu aitei nelife yake, munhu azoitei nelife yake, munhu aitei nelife yake. Siyana nazvo zvemunhu, siya zvakadaro. Kazhinji kacho quiet, kutonyarira chako chaiko kuti zvange usiri kuzviona, kutonyarira chako change usiri kuzviona andiwana because zvinonetsa. Hakuna mugoni wemurume, hakuna mugoni wemarriage kana kuti relationship. Vanhu mamarriages relationships vanochema andiwana, and at the same time kana atingakudzi kuti munhu wako zvikazodai siya munhu, we can't because munhu wako unomuda. Pane vana avo vari kuti vemwe kumasure ndiwo unoziva what you have through nemunhu wako kusvika makore esa wataura yakawanda muri mese, but just know how to react. And nyaya reaction I think yakakosha because besides kuti relationship chaiyo handitika kunze uko mareactiro chavato-react akasiyana siyana pamasituations. Mamwe acho anozotikostira, mamwe acho anozotitirawo maadvantages anditiona. So my sister, izvozvi pukuta misodzi yako, fidha vana vako, go down, inda paTV Netflix, bata foni yako usekewo nevamwe kuna vamwe vakadzi. Siya kuchemera munhu abuda but usingazivi kuti ari pari kuitei. Kana panodzi akangowana uchichema chete kuda kutokudza, watomutaridza weakness yako, watomutaridza kuti kutondichemera hako zvina ndichemera netoga. Kuchemera murume ka anotoita advantage newe everyday kuti he anotochema zvake ende anonakirwa nazvo kuti anotondichemera ende munhu kuti akundichemera musodzi. So wachema zvakwana kuti musodzi yako anogeza kuti musodzi gadzire kumeso akapinda wane zvinhu zviri normal. Kana wafunga kuchema wombopinda futi mutoilet wombovhara door wombohwihwidza urimo antika kuchema is a therapy. Kuchema is a therapy. Unogona kutopinda wombochema wobuda futi andiona osiya usamutaridze weakness kuti ndogona kuchema. So usanyanya ku moyo yedu iri so vulnerable, easily broken zvikuru sei nevanhu rume. Please inini hangu ndati usabate foni iyoyo, usabate foni. Bata foni yako, siya foni murume wako, iwe munhu wako nefoni yake. Unoti mumafoni umu munoitwa zvingani? Ndoda kukubvunza, ndoda kupa example, ndokupa ndikuza makore andinawo muno mumba. Unoti mufoni every time munei but handipo here pano. Kana ndazviona zviri kuitika ndodini ndoenda here kufight. Anofane stress ndiani? Ndini iye achifarawo. Saka ini ndiri kuti usabate phone, usabate phone. Be strong, be strong, don't touch that phone. Kana chidani dei aida kuti ubate phone yake munotoita agreement mumba kuti phone yangu ndo yako, akaisiya apo nozati nditoibata. But the fact kuti anenge achitovharavhara chidini handiona kureva kuti munenge mune zvirimo iwe usazvitsvage. Cheti chipukuta misodzi yako
all is well. Above all, ndazvakono zvinamatira upodze mwoyo wako. Hapana chinhu chinopodza mwoyo chero wakatsamwa sei, hakuna chinhu chinodzora mwoyo semunamati. Zvotopera. Omirira paanouya futi chirega futi paanodzoka chirega zvokugwana naye futi. Andichiona. Chingomukana zvawazore down wanyatso relaxa. Usasachema usisina my emotions. Uzomubvunzawo zvakomune zvakanaka kuti saka what are we doing? Chichiri kuitika. Tosvika rini tichida iso plus 2 anditika saka tiri murume nemukadzi panyaya dzemafoni apa anditi why am I not given access to your phone? What is happening? Zvinanondibudire pachii. Chet. Okay. Neusamubvunzo uchakatsamwa nyatso iko ino right paanodzoka zvakanaka woi addressa zvakanaka nyaya yako. Then tozotaura. Okay. All right, thank you very much. Okay. Sure. All right. Right. Ona you guys anzi muti kwaniri ngaro choti zvangu zvikomba muti wetweva aish. Okay. Atite so vasikana pana apinda machena apa guys. Pana apinda machena pana baba vari pamhiri apa pachando vane 41 vari kutsvaga mukadzi pa UK apa. Vari ku UK vari kudawo mukadzi ari ku UK vane 41. Saka kana uripo havasi ve social media baba havasi ku Facebook. Munhu anoziva anofollow ake inini ari ku YouTube. Saka if you are there and you have uri kuda wako murume ivo vari kuda kutichemedza uri kuda ko murume ari serious iwo uri ku UK undikandira chimessage vane 41 anditi undikandira kuseri right. Atitaurei nyaya dziri kuitika. Anzi mufoni amuwanikwe dzechihure chete unogona kukwidzwa BP nedzanenge achitaura nehama. Ndo zvisiri kuziva vanhu Belinda. Ndo zvisiri kuziva vasikana vanafa. Vana vechidiki ndikukuona comment section anzi sefoni tinotobata hatiregi. Do you know kuti mufoni zvataugana Belinda unogona kuwana musina kana girlfriend inenge irimo. Iwo nenguva ina neintention unotsvaga kuti ari kudanana nani, ari kuiga foni munani. Wosvika mufoni wowana munotori neWhatsApp group rako iwe rakagadzirwa iwe nefamily. Iwe rako nefamily iwewe. So what is going to be your next step? Guys, nyaya yekunosunupa mufoni yemunhu kana achida kupa muri vanhu vamwe chete muchiwirirana mumba. Why do you have to steal foni yemurume wako woenda nayo kutoilet wonotsvaga password wakadongorera pamusoro pefiriji kuti uvhure? Ndoda kubvunza why? Ndiani adimini manyora kuti kudiko muri kunzi kwanai muri kumuvake mwana uyu manyora kuti kudini? Andimaona musabate mafoni. Kana achida kuti ubate foni yake ngakupeka password. Ngakupe password. Batai mafoni laina. Muchagara muchichema. Batai mafoni. Muchagara muchirira. Imi ende mozviziva. It's just that kuti omwe nyamu muchitaura. But vamwe venyu munotaura nekuseri. Phone. Has to stay away from phone market. That's what I'm trying to tell them. But vane maweza ava vaneta now kuti iso phone tinobata. Kana uchida PC yako mumba mako imomo. Stay away from phone yemunhu asingadi nefoni yake. Because the fact kuti akutowandisa phone iyoyo, it means kuti mune zvinhu zvirimo zvasingadi kuti iwe uone. Iwe akuenda kunotsvagana nepassword nefoni kuti uvhure mukati uone kuti mufoni munei unosangana nazvo. Anti muri kunzwa bvunzai vana mai venyu. Bvunzai vana mai venyu. Imi vana vechidiki mima 8 nema 90 ari mucomment section. Bvunzai ma 8 asiri vana vadiki dzachemberi. Ma 90 nema 2000. Bvunzai vana mai venyu kuti ne mama kudhara vana baba vedu zvavainzi vaita vakadzi vakaenda vaidi kwaive nefoni here. Go and ask them. There were no cell phones by then. But vana baba ava vaingoita zvavaingoita still. But nanhasi vachembedzana namai venyu vari pamwe chete. I am not saying kuti garai pamuri kuabhuzwa nenyaya dzemafoni. But ndiri kuti if you love your marriage and you want a peaceful marriage, isinei nezvokuti ndabata zvakati everyday stress. Andiwana siyanai nefoni.
siyana nefoni. Kwaive kusina mafoni kare, but vana baba vedu vaingoita zvikiribidi. Vaingoita zvikiribidi. Vedu wemira ndikudzei. Vanhu vanopinda mudepression. Vanhu vanopinda munomatichiko mental health what. Inyadzi vazhinji vane depression izvozvi. Vazhinji vane mental health issues izvozvi. Mukanyatsotsvaga kazhinji kacho 99% yavo inyaya dzevarume. Inyaya dzevarume 98% inyaya dzevarume. Kashoma kuti itwe stress nemwana mai vako inogona kuita 6 months. Kwansimeri mutotambati Ashley handiziti kake chingani ndichitaura pano. Handizi kuti kake chingani. Inini zvinhu zvandinobata Ashley bvunza vanhu vari pano. Indobata zvinhu but kwete nefoni. Zvinotobuda kunze uko zvichiuya kwandiri ndisingazivi chinhu foni iripo paside apa. Handibati foni yemunhu ini. Ashley. Guwa rekuti akatonyenga rikasvika kwandiri rinenge rachobuda nevanhu vacho vanenge vachidana navo kunze uko. Ndokera ndichitaura wani pano kuti ndaudzwa zvakafamba so. Kwazitofira murima. Saka kana waona nhai tsitsi wodii? Kana maona modini? Mabata foni, I know this Margaret Murisai. Mabata foni modini waona nhai tsitsi woita sei? Watona chona mune vanhu 4 vakadzi varimo ita sei? Wodii? Inzwa kuna le DP hanzi ndakata senda kupenga ndo stress yacho. Kana maona mochema muita stress. Kwanzi ndotohura zvemandiriri munhu akanditira speed. Kwa kuningirira kusiyana. Alright. Ndangobvunza hangu considering kuti mwana uyu andifonera pa ndiwechi2 panadonha pafoni ndadonha ndichifonekwa futi nomwe munhu anditi ngatimbotaurai namba munayo anditi ngatimbotaurai what we are going through semadzimai. What are we going through? What are you personally going through semunhu wechidzimai? What are we going through semadzimai? Your story inobatsira mumwe munhu. Your story inobatsira mumwe munhu. No, marriage is ordained by God. Marriage is from God. Kwa ndakambosangana ne7 for needs. Ukangona kuti chema BP yashuta. Kwanzi ndobata mwe musinchadona. Amuchadona ini. Kwanzi ini bhangu pandakamubata 4-5 ndakabva ndatosiya ndainge ndafa SIS MELLY ndakambenda kufonerai anti munonzo. Unamba yemazuva yese ikandinyori namba yemazuva yese mira ndise namba. Iyo namba iyo ndaisa timbonzwa kuti what are you going through semadzimai. Hanzi ina simply walked away amana marriage unofana kuda kuti rega ndishinge or vanachati chi my guy put yourself first. Exactly. Munoziva bede mozati sometimes chokwadi chakanaka kuti tikudzane vedwe sevanhu vechidzimai. Chokwadi chakanaka kuti tikudzane. Do you know kuti 90% yemadzimai anenge ari mudzimba even mu relationship chaiko stress dzoga ndikunyepe. Izvozvi stress dzamunadza pa stress dzoga. Stress dzoga ndikunyepa here. 90% izvozvi apa panapa tiri 390 is stress yevarume.
I am not saying don't get married, get me right. And or don't get married or don't be in a relationship. And ndikutaura present situation right now kuti 90% yevakadzi vatori pano vari relationship kana marriage. Chero usiri marriage uri mu relationship asi murume wako uri mu relationship. Izvozvi kuyanyiwa. Kuyanyiwa tikunyepa ino. Buyari kumbira mudisiro nyangu mugroup zvino ari kuiposta pafoni yandiri kuuyu yandiri kushandisa. Alright. Ndandati vanhu vafoni arida kuedwa. Ngoti atigoni kuzvitaura semadzimai because tinotya kusekana. Alright, uya pafoni. Hello dear. Hello sis, muri pa live? Ndiripo. Alright, ndikunzwika nditi. Uri kunzwika. Ini zvanga ndibataura ndezvekuti nokuti nini hanzi zvoniso vanhu tisabate mafoni handiti. Chii chakanaka kuziva zvako zviri kuita munhu wako than kuti sometimes ezvinezvi tine mawhatsapp ezvinezvi tine mawhatsapp unonge uchitoposta mudiwa wako pawhatsapp uchiita sei but iwe hausi kutoziva kuti mumwe wako ndozvaanenge achikuita uchitoitwa chituta nevanhu kuti havasi kuziva zviro zviri kutoitika. Munoziva here kuti sisimeri kunotozvarwa mwana agokura usingatozivi. Chazii chakanaka hacho chekuti munhu unotasa pafoni kana waona kuti ndo zviripo then iwewe kana uchida kuramba uripo then kana uchida kumeka decision yako yekuti uda kuendawo hauchada marriage then wosiya. Hamuonawo zvinenge zviri nani pane kuti magara 14 years sisimeri unoziva kuti mumarriage usingazive zviri kuitika. Zvisi healthy futi kuhealthy yako iwewe. I want to ask you, Kola, how many of you, how many of the girls kunze uku right now anoti atsvaga foni onoona mune girlfriend oti ndakutobuda. Ndida kuti unyatsondudza, be honest with me. Ototi ndawana muine girlfriend kana kuti kune munhu ari kuti ndine mwana ne 2 years saka ndakutondudza mabhegi angu ndakubuda. How many of them does that? Avariko vakawanda. Vamwe vanobuda vamwe vanochingira. Ini ndida kutaura from my experience inini pati zvangu ndakazvimirira. Inini sisimeti ndaita izvozvo. Munoziva kuti ndaita zvekuti ndaisabata foni yake because ndakazviudza kuti handidi kutsvaga makudo mugomo ndinomawana zvamuri kutaura izvo zvekuti ukatsvaga makudo mugomo unomawana handiti. Then musi zvimwe zvinhu zvinongoitika zvikasineki. Then umwe musi mwana akachemera foni ndichishandisa foni. Then ashandisa foni then ndaenda ndatanga ndaenda kuYouTube message yakapinda ndakabata foni. Takapa ndaifanira kusatisfera message yapinda ndakabata foni. Unochitera unzwe manje. There's a difference now. Unoziva kuti ndogara chitoro chapana chinhu chinoitika pasi peza singabudi pachena. I always tell you that. Hakuna chinoitika pasi peza. Zvinobuda zvinouya zvega. What did you get it? But point yangu irikuzama kutaura kuti foni yakapinda nditi. Then pandakazoenda kuWhatsApp kuti sisimeri. Ndakaona ndokufunga vanhu vanosvika ndikati ku20 kanyepi ku30 ndikanyepi ku40 ndikanyepi vanhu vakawanda handiti muri kuona kwakazvarwa mwana atokura saka unoziva ndakazozvikupa saka zvikuru kuti pesa apa ndaitorarama ini marriage yandaitoti ndiri kuumba marriage yangu at the end of the day ndo zvandaitoona then unozodiscover sisimeri kuti ndazozoenda ndakuziva kuti nemi ndo zvaiitika here utonzwa kuti ndini migama yesazviziva taitofunga kuti muri kuzviziva isi handiti muri kuona saka point yangu pakutasa foni ndikuti I think it's better kuti uende unotarisa foni kana waona zvaunenge wawana then wodecide kana uchida kuramba wakagara woramba wakagara kana usingade kuramba wakagara woita sei yobuda zvako. Saka I want to ask you, saka kana murume wako achiramba akaisa password yefoni iwe hausi kuziva password yefoni saka uchadini ucharwa naye here kuti uwane password upinde unoona zvirimo unoita sei? No, different ningirini isu zvatakazviudza mumba medu varume vakangwari zvisimeri zvatakazviudza mumba medu ini ndine vana foni yangu handise password nekuti mwana anobata anytime. Ndeumwe here murume wako kuti ndiye wakaona mune hobhoya? Same yeye. Ko muchiripo? Twepi. Konda kumbo. Kondabvunza wani kuti tell me how many vanoti vaona vanobuda uripo wani asi vakona muine more than 50.
ndozvandataura patipoti zvakuenderana newe kuti uda kuramba wakagara here asi wakuziva ine ndakutoziva boundary kuti kana saka difference iripo ndeipi Kola? What is the difference now? Because you are still there. Wakanotsvaga makodo mugomo. Tell all right, be honest with us. Pawakanovhura ukanoona vasikana hope ava, how did you react? Wakaita sei? Ndakatora mascreenshot ese handina kuita noise kana kuita sei ndakangotora mascreenshot ese then ndikaisa pafoni as a screen saver handikuri kuona then ndaisa pafoni as a screen saver then ndakabva ndatambidza mwana ndikati ndonopa dhedhi wako foni handimuri kuona ainonopa dhedhi wake foni so munhu akabva azviona kuti ndozvandaita sei zvaonekwa ndozvandaona so iye akatanga kufira pakauya because ini ndine mwana akura I think ndine mwana ne18 years so and handidi kunyepa sisimeli zvakakanganisa mwana wangu zvekuti kana nanhasi hana respect nababa wake nenhau iyoyo saka zvakamukanganisa inini pandakadecida kuti inini kai ndimboita sei ndimbobuda then mwana wangu was like mama manje mukabuda inini ndinozoita sei kana kuti vanhu vanozoti chii handimuri kuona sisimeri kende kugara kwachona kugara kwekuti izvezvi hasandahila handimuri kuona mwana wangu chaiye hasati ahila ndakatozodedzwa kuchikoro ndichitoudzwa kunzi mwana akanganisika nezvakati then murume wachona akadedzwa tangenda tese kuchikoro mwana akadzitaura zvese zvauda kutaura pana baba wako akavabvunza kuti why did you do it handimuri kuona saka kugara kwandakaita handingati ndakagara just because ndichiri kuda imba but ndakagarira futi the sake of mwana wangu because ndakaona kunge mwana wangu achakanganisika because kuchikoro chaiko anga kutokanganisika handimuri kuona saka ndozvandikuzama kutaura kuti sometime but at least ini ndikuti ndaakuziva ndanga ndine choice yekuti zvandakaona zvindakwanisa kubuda handimuri kundidzivisa but handina kuita choice iyoyo but kune vamwe vanhu vanogona kuti vaona zvinhu zvakadaro then anodecida kuti inini handidi kugara mudisimeri regai ndibude because it's handisiri muri kuona then munhu wobuda then inini ndakachuza kuti regai ndigare for the sake of my kids handimuri kundidzivisa saka iko zvino izvi wakuchakagara kudaro uchiri kubatsa here foni kana kuti wakasiya foni ndinotobata every day tisimeri foni ndinotobata handimboregere kubata foni ndinotobata saka mini ndisekuti iko zvino hachaisi mufoni anogona kuva nekana chibhena foni kunzoku chausingazivi chinove chanotaura iyi inenge iri clean because akutoziva kuti unobata exactly but point yangu iri pakuti foni ndinotobata and this time handidi kunyepa sisimeri ndakangozviziva kuti this time ndikangoona same thing handisisina decision iye yandakamboronga tekutange yekuti kugarira mwana aiwa this time I think zvinenge zvatopera because kana ndapa munhu second chance nendatomupa second chance aiwa ndikunzwisisa hangu ndo pane point yangu pana chida kuzama kutaura sai pana chiti foni tinobata nachitira kuti sometimes better kuti uzive zvinezvi ndakuziva kuti ndo zvaanoita handiti but pakazoitika futi same situation kuti ndopinda futi musame situation futi sisimei handifunga kuti ndirama ndakagara izini mwana wangu ndinomuexplorera ona Kola hauchazvibati because murume wako now knows kuti iwe unobata foni saka I don't think it's stupid kuti achashandisa foni iyo kuti zvimwe zvinhu saka anogona kuva nekafoni ke200 kana 300 kana togara kana kubasa kana pasipesiti kana kuti kupi andiona kanoitwa magemi ese right but inini zvamambotaura zvezvekuti handindi kukudza kuti ndine 18 years mwana wangu ane 19 years ndiri marriage ndasandazvibata but ndakazozvibata ndinozozvibata chete either ndine 40 years ndine 50 years ndine 100 years ndichazozvibata chete kana tazozvibata ndopandinotaura decision yandichazoronga ite kuti ndichagarira mwana no ida kuronga decision yekuti aiwa rege nditese ndisudurike nekuti munhu anenge asingade kunzwa nekuti unoother side sisimeri hatidi kunyepa dai munhu wese achiti varume vese vakahura munhu obva aenda dai tandisipo dai ana medu asipo dai tinambozvarwa handimuri kuona but vatoriko zvitoriko zvokuti ana medu vaitoziva kuti ana baba vedu vaihura but ngoti mazuva chikwangu kusina mafoni but isuku tinongobata mafoni tinotozviona tonyengererwa bhebi sori toregerwa kana ndizvozvo munhu achipamba but ini ndakangomudziva kuti ndikukupa second chance in second chance yo hakuna hakusisina third chance second chance yo zvinenge zvatopera but munhu akagarira mwana abate foni iwe una kugarira mwana ako wagarira rudo ngataure chokwadi muninongo
but nini unozwa kuti tisineti nini I believe kuti kana munhu achikwanisa kuenda kunoti kune munhu ndokuda ina ndifunga kuti munhu iye anokuda ini ndo zvandinongobhiliva hangu inini. Okay. Unongochiti chii chinenge chiti? I think kuti andifunga kuti nini anenge achiri kundida because hakuna andibhilive kuti kune munhu anokwanisa kuda vanhu 2 panguva imwe chete kana vanhu 3 panguva imwe chete nekuti munhu kana ane manhamba kana 20 mufoni make vakadzi panguva imwe chete munhu anokwanisa kutida teseri hazviiti. Mukadzi wake ndiye anenge achida vamwe vanenge vachingotambiwaona vachizwa izvozvo. But is uri kuzwa? Mukadzi wake ndiye munhu wake. Vamwe vanenge vachingodzwawo I love you inonetsa kubuda here kana kunyora. Hainetsi kunyora but it's not coming from the heart. Iri kubva muromo. Handizvozvo hazvo but rudo panenge pasisina kune kurongogarira wana zvana ndichataura. Kana magarira mwana saka muri kubatira foni yake. Foni inini mazvasiyana ka hamuna kugarira rudo machigarira mwana saka foni muchiri kuibatirei? Foni ini handibate but that day yakauya nemwana. Kuona aiwa ndabvunza aiwa munin'ina ndakubvunza ndikati uchiri kubata here foni ukati nanhasi ndobata ndozvawataura. Sisimeli pane masituation andisimukuona situation iyo yakaitika kuti ndine zvandaita then mwana bhatambisa foni yangu ndenda kuenda kuYouTube then mwana ndobhashandisa foni yangu ndida kuexercise then mwana chendera foni ndati chindibhaira foni tiende kuYouTube then ndopa mwana foni yangu mukuona zvakaitika kuti ndibate foni ipapo handibate foni izvozvo ngoti ndipe foni ndotanga kuenda kuWhatsApp ndichinotsvaga ndichinoita sei handizvo zvakati kusvika kafana neiyoyo yekuti ndichangoibara kuti foni ndigoiona zvese handi muri kuona but haungatadzewo sefoni kamogona kutokumbira foni vatoda kuridza music but zvekuzonotsvaga ezvinezvi zvamani chataura kuti atongwara haachatogwara chatoita anogona kutochitora ine foni otosakana kuseri but zvangachita point yangu iri pakuti anogona kubata foni ezvinoita ndikuziva ndakaona kuti kune mune mwana but inge andisingazivi ofisha pa ndakuziva kuti kune mwana ariko. But kola ndoda kubvunza zvangu pakuti apa paiko zvine zvawagarira kuti mwana wako akure aite life saka lula munenge muchiri kuita here nekuti apa wagarira mwana munoita hapasisina kola hapasisina makaguma rini? Last year ndopa zvakaitika ndopa takatoguma ipapo saka uri panzara so sisimeli munozwa kuti sometimes kuita mafeeling unenge usati warwadziswa handizivi kana pane munhu akabvaina musituation yakadaro yekuti kuita feeling kweko yekuda murume unenge usati wakanyatsorwadziswa nezvo chaizvo handina kuti murume pane zvinhu asandakuzwa kumuda murume kana makuzomuda muchaita sei? Kana ndakuzomudaiwa ndinoona zvekuita or maybe iye ndine ndamuregererawo on that time but for now kana paine possibility yekuti munogona kuzomuregerera ndoda ngokuonesa munini wangu handiti tikuonesana kana paine possibility yekuti unogona kuzomuregerera handiti right now hausi kumupa bota uri kufunga kuti iwe bota ari kudya kupa ruri wareka so zvainini zvisimela hazvina basa nazvo kana ndikazonzwa iye akatobva kuti inini tisiri kurara tese ndafunga kuenda kunotsvaga umwe munhu kana kuita sei kana kuti edza kusandudza kana zvirizvo zvaari kuita sisimeri izvo ndezvake but inini kana ndaredi kuti iye tichinhingiri nanditi I think izvinezvi kunoteswa unoenda munoteswa blood chaiyo chaiyo muona kuti makachena here mese maona kuti makachena then kana ndaredi nokomudza taiwa takuchikontinya patakasira but for now mwoyo wangu inini pache zvangu handina kana feeling saka pawakamuudza kuti ndakumboshifta bedroom ndiri kurwadziwa I can still feel the hate muvoice rako kuti chiri kurwadziwa uchimudza ndakubuda mubedroom ndakuenda kunogara muspare room but tiri tese akazvitora sei? Akazvitora because munhu wekuti kana iye ega ndakamubvunza ndikati pane chandakambokutadzira akati no saka wakazviitira akati handizivi handi muri kuona saka munhu wekuti ane guilt even iye nanhasi ane guilt ari kumbozama munoziva zvokuti munhu anenge achizama munoziva kuti munhu sometimes paanenge achiita izvozvo
haufonerwa kana uri kupasa hauite sei saka munhu anenge achizoda kutraya kuti ahwine trust yako back mukundizivisisa kuti ahwine trust yako back ndozvaari kutaura kuti kana ndahira ndaona kuti haigona zvine zvindahira and am ready because kufeka uyapenga murione dove unotogwara chete kwanzi kona kana magunza kuda monde mundibati unopenga iwe ndikuzama kutaura kuti kana munhu wakarwadziswa stereki guys ngatitaure nechokwadi aiwa haunorwai kana wakarwadziwa hauna kana interest auzokuda kana murume feeling yeseya inopera ndozvandakaitenei saka ini ndakati inini handidi kunyepa handigone kuti sezvo akandirwadzisa pandaendawo kuni handizvigoni ndine belief iyoyo nekuti inini dai ndaida kutsvaga boyfriend ndaingotsvaga but ndine belief yekuti handife ndakahurira murume because kana kuti ndichiri kumuda handidi kunyepa sisi Mary tachidipo aiwa love haiperi overnight naye ndikunyepoti handimude murume wangu ndinomuda but feeling yekuti ndirare naye handisisina handidi kufeka because kurara mese sisi Mary zvora inini ndiri ready then yari ready then ipapo utaura chokwadi ndiri kupanzwisisa but now my worry inini ndeyekuti vakadzi unogara kana 2 years 3 years chaidzo murume manje gore rose iri achingove pake mukadzi wake obvesa anotonyengerera but murume ane nyama ane mafeelings ari haya dzanodarikako ari kuita sei ndo pane wari yangu ipapo. How is he surviving right now? You are okay, you are dealing with whatever that we are dealing with, that pain zvakakuitira, but munhurume manje, is it not bringing not uchiri kuda murume wako, that's a fact, but are you not haven't you given him enough rope or enough room yekuti right now pavakadzi vese vangana 50 veva andowana iko zvino akutonoireleasa ikoko kwaari uko ndokuonovata upedza stress otsva kumboya utina kunyengerera iwewe because muno murume angamborera muchikagora asina mukadzi hazviiti. 3 weeks dzakatowandisa asina bhorana nemukadzi 3 weeks dzakatowandisa unless ari chigulani achigwara. Exactly, ndinozvinzisa but ndozvandataura zvezvakuti kuti nditi ndoti handitsada murume wangu buda uende kana kuti so handidi kunyepa because murume uyu takatogara sese ndine 18 years ndiye murume wandakangoziva mulife yangu saka zvinonditorera nguva kuti nditi ndingabude inini ndonotsvaga umwe murume kana kuti iye ndingamuti enda unorova umwe mukadzi nekuti akazviramba because ndakamuudza ndakati for the sake of mwana handifunge ndakungogara because mwana wangu ari kukanganisika kuchikoro. But I think now unozoti nikuuyawo pamaplatform akaita senyaya unozongopora ndizvinzwa zvevamwe. Exactly, and then unohila kuti saka zvinoreva kuti zvimwe zvinhu zvandinoita zvandakaitirwa handizii ndega ndakaita sezvindaakafanana kola anga achichema aiwa ndizvozvo ndinenditoti ndini ndega aiwa vanhu vakawanda unokola mira ndikutokudza munin'ina wangu chokwadi chiri pachena sikapudzukama nesu tinotomboendawo through zvamuri kuenda izvi munin'ina wangu wazvinzwa. The next time wasangana nazvo fungoti because simeli vakati it's just that most of the times anditika handigone kuya ndichikuudzai because munenge mushora nyaya dzenyu futi kwandiri kuseri. So for me kuti ndizokudza kuti unotoona izvo zvakadai unotoperawo pawa kuti saka zviri kufamba sei handitoona tiri kunochemawo kune vari kutochemawo dzavo saka toindepi. But we go through the same zviri kutoendwa navakadzi vakawanda handika varume baba ari munomba mumane 47 10 48 handiwana but he still behaves like izvozvo handitiri kuona like saka tinotosangana nazvo usafunga kuti ndiwega noti chikana chimese muri pacomment section apa musafunga kuti ndiumega sometimes munobatirira zvinhu zvenyu muchitya kuti hanzi kudii sometimes kushare chako chako zviri kuita mwana uyu it helps zvinobatsira imimi you are very safe kushare because no one knows you. Imagine isusu chako chaiko ndinechikudzai handika zvozoshandiswa nevamwe vanhu kunzwa kuti ndosaka makazodai zvandataura ndoga imimi you are safe because unongotora panapo mazana ako panapa orerukigwa zvatovedani uenda umba watoyebho makasiyana nesu titori pasi kuti ndikataura nhasi icharamba ichingove guyo kuchingodzoswa handitoona but ameno panhinge apa pamwe pese akoka idecision wakaita iri right kwauri but ndiri kuvhunduka panyaya kuti gore and handizi kuti uchagona kuti after rimwe gore uri musperu apa ndopakundityisa because time yanzofunga kuti maybe ndamuregerera handika wakunyatsomuda murume wako back unogona kutowana kwadi mwana ne 2 years handizi kuti ungapaita sei papapa if there is a way yekuti before it escalated kuenda kureka I don't know hangu kuti ungaita sei but just think about it.
Yeah, okay, thank you, Sis Mary. Thank you so much. All right, cool. All right, sharp. Zvakaoma pane munhu akachifona ndimutrai kumufonera bheki. Zvakaoma guys. Zvinhu zveupenyu izvi. Zvakaoma zvinhu zveupenyu izvi. Where's the lady who was calling? Hello. Yes, my sister. Sorry, I'm returning the call. Aiwa, it's fine, it's fine. Aiwa, inachida kutaurawo from a child's point of view. Kuti ini ndakakura mufamily yayo kuti as far as I remember, kwedu kwaingobatwa magirlfriend tichikura zvakadaro kubvira kuvasikana vebasa. You know, it was just a lot. But mai vangu vakagara murelationship. Kukazvarwa vana vakasiyana siyana. Varuko. And to make matters worse, baba vangu vanga vaine mari dzavo dzavanga vainadzo. Vakatengera mukadzi uyo imba akaita nefamily yake vana 3, mumwe akatengerwawo akaita vana vake nevamwe vasina kutengerwa. Asi mai vangu vakagara murelationship. But ini sekukura manje ndichiona zvinhu zvakadaro, so kwandiri ndakakura ndichiti handidi kuroorwa. Ndoda kungowana munhu anondizvarisa mwana, tongoita hangu mwana chete, because ndaiona mama vangu vachichema musodzi every day, and vanhu vaivaziva vaitovaziva kuti amai ava vanenge vachingochema. Vaine upenyu hwakanaka zvezvokuti financially stable, but hapana chinonakidza kuva nezvese izvozvo zveuchichema everyday. Vanga vakagarira zvavo isusu vana, but unotozongofunga kuti sekukura kwataita, you know, zvaiti depressa kuchikoro, zvichidepressa kuona mai vachichema everyday. Zvasimbori zvinhu zvakanaka zvezvokuti tata kutoziva kuti musi wechakati, musi wemande, baba vanenge vasipo. Kudhara sekutanga taiunzwa kuti vanenge vari basa, svikira tazoti kurei unounzwa kuti aiwa havauyi because vari kuenda kwakati, havauyi because vanenge vari kwakati. Saka zvinhu zvatakakura ndine bitterness towards varume kuti handidi kuroorwa, handidi, you know, because it wasn't nice kuona mai vakasuruwara everyday. Ndaitoti I remember ndiri kuma13 ikoko, ndaiti pamunda ingovaona vakagara vakabata shaya, ndotoenda ndinofunga kuti what can I do kuti ndivaentertain, kuti ende unozogumisirawo kutozvipa mhosva iwe mwana kuti maybe kuti tisu kana kuti chii, maona. Saka but sekubato, you know, vakashingirira upenyu hwavo hwese kuti vana vangu, handiti vana tikakura takazoroorwawo, but tisati tatombodaidai vakabva vashaika nedepression, blood pressure. Saka ende kudhara yaisazikamwa kuti depression kwaingonzi vane mahigh, vane mabp. Mabp inongonzi bp, vakatongoone bp hati ningeye kuti ungozokuti hati ataki unge hauti chi munoziva kuti mwoyo yakawanda vana ndoda kuti mutaza iko zvino mazuva ano tichikura vana mai vakwanda vainzi zvigwere zvemwoyo, vane zvigwere zvemwoyo, ndiyo ingaitwa depression iyo, because depression inonobata mwoyo unonopambaka, unonorova fast, hana inenge ichirova fast kudai. Asi taisaziva wedhi kuti kwaingonzi mwoyo uri kuvashungurudza, hana yavo inorova fast, izvo itori depression. Story depression, because vaitoti dzimwe vabuda pamwe waperekedza amai vo kana kuairport, vaitodzoka ikoko kwatoita hondo, because pamwe wadhumana navo vaine mumwe musikana kana mumwe mukadzi, kwakungori nenyaya dzakangodaro. Ende munoziva zvezvokuti imwe imba yacho yakapuwa mumwe mukadzi, imari yavo vanga vatoredza vachiti rwedza titiro dangwe redu tiite imba chichi, ozongonzwa dzimba yaya yakazongodisappear, yakazoiswa mumwe mukadzi, akutogara mumwe atori nevana 3. Pakaipa. But havana kuzombowana time yekuti titi vakazofara, and tikazokurawo utano upenyu huri nani, hatina kuzokwanisa kuwana time yekuzovaita repay for the time that she
kuti tivanyaradza kuti haonei tazokura tazodairikidza tichinge vakabva ngokurumidzawo kufa tisati tambwana nguva yekuva so sometimes haminoti is it worth it kugarira vana wacho kana upenyu hwacho hwakangodaro. Financially I don't know. It's not, but I think zvainyanya kuaffect zvinoenderana negeneration. Pana anyora comment utanzi ini my parents remained together as my mom is a very bitter said woman kura kuti izvozvi I wish she had left a long time ago. Andikuona generation kuti ari kuti my mom mageneration akutaura yanogona kuema generation ekuma 40 years 41 42 nokuti ndiwo mageneration edu isusu atakakura tiudzwa kunzi imba hausi imba just like that, unogarira vana vana vako ndo vanotogarira, chero ukaitwa sei unogarira vana, achidzokera vana. Saka yaitori message yekuti dzidziso yawaitopiwa nana vatete nana mbuya kutogarirwa pasi uchiudzwa izvozvo. Exactly.